Kwaziwai vatenderi vadiwa, hama neshamwari, tinokukokai pano pa Our Lady of the Rosary Catholic Church iri pano pamarondera. Tine mufaro mukuru nekuti nzvimbo ino ndiyo nzvimbo yakasarudzwa nasekuru kuti ive Door of Hope. Tiri mumufaro iwoyo wekupemberera chitarisiro chedu. Mwari vakatiitirawo zvakanaka, vakatikomborera zvikuru sesangano Our Lady. Takave neurongwa hwekuvaka groto. Taiva netheme yekuti #groto ngaripere within 40 days. Vatenderi vakasundwa nemweya waMwari, takaita mubatira pamwe, takashanda semhuri imwe chete. Kubva kumavambo kusvika iko zvino tasvika pakupendera kuvakwa kwegroto redu. Ende yeukaiwo zvakare kuti mwedzi uno waMei is a Marian month, patinorangarira mai vedu uyezve patinonyanya kuvandudza kuzvipira kwedu kuna mai vedu Mariam Sunday. So zvabva zvaitawo mahwekwe kuti taakupendera mwedzi uno kudai watinoremekedza mai vedu, tiri kuupendera tichivhura zviri pamutemo groto redu pa Our Lady of the Rosary. Tichange tiine mass imwe chete musi wesvondo irori ratakatarisana nayo na 8 o'clock. Masi iyi ichange iri yekupemberera zviri pamutemo kuzarurwa kwegroto redu pano pa Our Lady. So huyai tizonamata tiri pamwe chete, huyai tizokomborerwa naMwari, tichibatsirwa namai vedu Mariam Sunday, tichipfiga mwedzi weMarian Devotion Month. Mwari vakuitirai zvakanaka. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.